chonga zangu mdzimai wangu nekuti ndaimuratidza patime yajesu akasvika pakuti achokwadi akati amko Martin pesa pachete ndikigumeyo inini banguru wangu asingade kuti ndite ndigare neni banguru ini waiti kupinda magumbezi waitondiwinga magumbezi ini wachirana neni mugumbezi saka ndisikuziva changa menje kuti inini mugumbezi momo zvaitipera mukurara chete here kana kuti pane zvaizoitika. Right. Iwewe msikana wangoti but. Wati murume wako ndiri kumuda but. Magariro. Kuri kunetsa magariro ndekwatete here kana kuti ndekwamwe. Wati nguva yese wakori kwatete. Aiwa. Kana tichibva nyaya Schema Construction is ready to serve homeowners, carpenters, builders, contractors and businesses with quality ceiling, wall skimming and tiling. We also supply ceiling boards and accessories, cornices and centerpieces, skim light, rhino set and plaster products, tile adhesive and grout. We also provide professional ceiling design and construction services for residential and commercial properties, from stylish modern ceiling concept to expert installation and finishing. Whether you are building from scratch, renovating or upgrading your ceiling, Schema Construction is your trusted partner for quality materials, reliable workmanship and impressive results. Contact us for quotations, prices and bookings on the numbers on your screen, or visit us along Gweru Road opposite Metro Pitch behind Housestead Brothers in Gweru. Asi ndimwe nyaya kubata kubva chigara naye mudzimai wangu. Nyaya iyi ndeyekuti mukadzi wangu pane paakambotorwa natete wake vachitiita tumwana wakuru titore mwana wedu mwana wedu vamutora, asi papasina vana kunetsana kwakati kurei ipapo kunetsana kuti akangobudawo pamba zvisina kuwirirana navo. Wabva wamutora paenda naye kumba kwavo vamurongedzesa paenda vamurongedzesa. Mukadzi wangu akaenda achiti ndine mimba nenhumbu maenderero akaita tenda wakasiya wacho mukoma watina pamuziva kuti mukadzi wenyu asvita kuona akati asi mukadzi wenyu zoita ane dumbu. Wakaendawo kumba kwavo watinoreva nyingi kumba kwabanguru wavo atigana chita wake nabanguru wake pamba ipapo. So zvadaro wakabva mimba yakasununguka ndatanga ndatera infect yakuona mbi yangu kuti ari sei. Apa ndasvikira banguru ndongo wagara pamusoro pemba vanhu vasida kuona panopa ndakuona panopa vanhu ndikuona rufu maso mangu nabanguru. Saka inini ndakangotyawo kuti ndizodzokera kuti ipapo ndangobudawo ndaendawo kwandakaendawo ndamunyararo ndakadanawo ndasvika ndakataura ndakaudza vabereki vangu ndo zvandasangana nazvo ona ndaendawo vamwe ndaiyosiyana nazvo bai vakamutora vachiti takutora mwana wedu noda kushungurudza iyo inosiyana zvakaita. So tagara mwana akasunungukiwa preparation zvese hapana na changu ipapo ndakati ndakaribhadhara kuti hapana stero pangu ndoimhanya pazvinhu zvese izvo zvadaro. Tete wacho wabva wazondiona parodi nandine bike ndakatenga bike pane bike ndakatengesa ndarora wanditi iwe Alex wada kunishedza ndi parodi ndifamba ndacheuka kudamia patemina vatatomia infect anzi kwani mwana wako patemi yacho iyo ndiwapindura kuti mwana bosi nepfungwa dzandinadzo neashe dzandandinadzo ini infect ndada kuwati mwana wani but ndakatoshaya chekupindura infect ndangoti alright pana mutsabhekera kuenda kumba ndasvika kumba ndinamuna ndakaudza nyaya iyi ndangosvika ndangogara but zvangu ndibaya mfungu ngano ngendidzokere ko ndinobvunzisa akunditi kwane mwana akuti mwana wani because ini kubva iri nhumba ndina support yangu ndakatodzingidzewawo kuenda kwandakaita ndakona mbi yangu saka akunditi mwana wani pandaenda pa next door vanoti ndikakama kawanako but ndongoziva vachiwirirana pa next door wacho ndikumbura mushedzi wamaikupa nanditi mukadzi wangu Eleni wauya apa ndinatso kubvunzisa ndikubvunza ndikufunga ndishaka vashedzeyo zvikanzi natete Alex mukadzi wako uchiri kumuda here
kana kuti uda kuchengeta mwana wako chete nachete ndakati nini kuti nditi mukadzi wangu handichamuda ndipamunganyepe tete kana mutangundipa munhu yangu ndipei ndizvo ndonyanya chete tirikuda kunzwa yeye chete iwewe ita kugadzisa kumba kwenyu utori mudzimai wako ininiwo kuita pandaitawo ndiri kumba ndichitiwo nemunhu andipe takadzokera nawo nditsanangurira vabereki vangu kuti ndada kudzokera nemunhu ndaingocho zvinhu zvandandangoita muchiwandewande zvongotiwo izvo munhu andakagara naye asi kuti vatsanangurire ndozvo ndizvo zvandikuda kuita ndasingatauri vabva pandaenda mwemuzo ndatarira ndapadhuzva ndadaika mumusi wanditi iva vamuya parodha wandishedza komatinomire pavho ndamira ndikuenda munhu ndochikafu nenzara ndichiwani nadzimai wangu nemutauriro waita nemamini kana kumira chei kumutaura kuti munhu ane nzara zvifu angomatine ndine nzara masadza chei hasi kujika ko nechikonzero chei zvanzi patakaenda uko papaina teta banguro vakatsamwa nazvo ndoko kuti ungasere mudzokera nenini vanenda mashuku ndasvika ndisusuwa kumatwa zvinhu zvimatsapo zvakawanda zviri nedrini ndasvika ndaunzira mukadzi wangu bhashi chimwe chokwadi zipeta notuzvibito tatika chongochengetwa ngatimbonyarara tikadaro mukadzi wako kumuda mukadzi wangu kumuda changami but amainyorera chishaka wewe ana amai vangu varikupi ndivamai mukomana vaipazi iwe mukadzi mumakomu aiwa iwe watoda kubudawo pachena urumatara kubuda takubvunza kubvunzwa napa uda murume nomuda mama ndikumbira kwachangamira ndikubvisoro kunandaita zvadaro mukadzi wangu ndamutora kumutora kwandakaita kutofoseredzewa ndakubata sakatakura naye futi handingakuchengetera mhuri yako inateka vauya naye kumba zvechisimba vasina kuitana nini vauya naye kumba zvechisimba mukadzi wangu ndagara naye pasi ndakamufeya mukadzi wangu inini chaitike kuti ndiignore mazuva ese tsingatawo tisingawirirane chii anzi komati ndakakudza hazviti ndikudza akatsika dhairoro atsika ataure nyaya dhaire chitu ndakamunyengetedza shuwa mukadzi wangu mudzimai wangu nekuti ndaimuratidza pateme yacho shuwa akasvika pakuti achokwadi akataura kuti amukomatini pese apa chete ndikiigunora inini banguru wangu asingade kuti ini ndigare neni banguru inini vaitopinda magumbezi vaitondinga magumbezi ini vachirana neni mugumbezi saka ndisikuziva changamene kuti inini mugumbezi momo zvaitipera mukurara chete here kana kuti pane zvaizoitika right iwewe musikana wamboti but vati murume wako ndiri kumuda but ndemagariro kuri kunetsa magariro ndekwaatete here kana kuti ndekwamwe pati nguva yesei wanga uri kwaatete aiwa kana tichinzwa nyaya totita kuduka rimwe zuva uri kwaatete wakatoti hakusi kugarika kuda kwenzara ndizvo ari kumunyepera pani pamwe pawati wewe makadinoga iwo handinonga uri kumba kwenyu ndobva wadzokera kumba kwenyu ndobva akufeya iwewe kuti wakateerera zvitauro ichokwadi here zvako kuti nyaya yakutaura ndeyekugadzira murume uyo anozodzingwa napamurume auya haana kudzingwa asi chakaitika ndechekuti uyu akanyora meseji kuna bamukuru wangu mufoni yabamukuru wangu achiti tsiurai mukadzi wenyu kuti zvaari kufamba achitaura handisi kuzvida asi kungondifadza bamukuru obva vati mukadzi wangu upi
vachimupindura uyu meseji yanga anyora zvichinzi iwe nyorera foni meseji yako nyora uchikanda pafoni yatete wemukadzi wako zvichinzi ita kuti foni yatete wemukadzi wangu kwete kuti yemukadzi wako kwete kuti yemukadzi wangu ini wemukadzi wako achiraini kuti ini ndiri mukadzi wabamukuru ndozvaitaura atete mbova muti aiwa orit mirai nyaya yako bhazoonea parodhi naatete bva anisiwa zvichinzi keyo nyaya yako urikuedza kuita kuti chii vatanga utukirira pameseji yobva apindura kuti nabamukuru zvichinzi iwe uri kundirambidza kusenda meseji yo pafoni yako kuti unoyera bonga here ndokusaona nakavaita nabamukuru bhozi nyaya yatinotaura panapa inyaya yekuti kana tichitaura nyaya yekuda kuvaka imba ngatitaure chokwadi bhozi nyaya idzi tikadzita dzichinzvenga zvimwe ngaenda futi kumba dambudziko iro rarita toda kuti kana tichitaura nyaya hapadi kunyara nokuti kumba munosvikomutsa futi chi nyaya iyo chatagadzira panapa tagarira mahara pamusoro ndakukumbirisa vangukuta kwakupedzisa panyaya ndataura fanike yemugumbeze kana ndatotakura mukadzi wangu ndenda neikumba iri kundibata ndokuti pandakamubvunza pache papo ndizvo mukadzi wombe ndikumuota mama saka kana unofuna iwe mwana munazabonda nenge iwe usina kuona mukadzi wako wanenge wakadii usina mukadzi uyu ndoti wanenge wakadii usina achigara kwake zvinonetsa mani yokuti pamwe pacho apa pane pamwe zve2 masvingo zveitaripo apo kupahambe ngasipa pakuita pamwedzi pahambe ngasipa pamwenge zvemwedzi ne iwo ngosingabiriroyo inini obvezvairi kubirirawo ndopandira kusvika apana munhu adzisupiria asi pani mambo wangu ndekumbisa aiwa chimboteerera chimbabva saka iwo kana ukwanisa kuzviregerera iwo pachako ukwanisa kuzviregerera sei uri kutadza kuveregerera inasi kuramba muregerera pachikuti ndekuti ngasarambe nyaya takatoitonga kwasabhuaizvairi nyangwe tikaitaura tikaramba chiitaura zvinogobudisa chii zvinoramba zvikubudisa maunzi chete zvinoonda chete hausimbabva here tera hausimbabva here parudo parudo obvious hazvirambi oyo obvious kwaiva mamboito chimbabva saka masiyana manje iwo vuma nyaya yako ndozvandinoda kukwedza kukabva nyaya yako zvakanaka kuti umuregerere boza ndoona pachena uyo ati handabva ndazviita asi wakumonda izviita aiwa wakachangami uyo akazvibvuma pasabhuku kuti ndakarana panguru wangu saka anozvirambira chichi sabhuku wanga varipo akatotonga nyaya akazvibvuma saka anozvirambira chichi kana makaponza manyastins saka iwo naudini pamusoro pemudzi wako auri kufungidzira kuti akapinda mugumezi napamufunu iwo uri kuti kudii wezozvipedzera ndikungoti anofanira kubuda pachena aiwa akabuda pachena kwauri iwewe shamwari nyatsoteerera mukadzi uyu kana akatadza zvinengei akachitadzira iwewe zvitoziva kuti haana kwaruri bhozi iwewe ndiwe murume wake saka akagona kutaura chokwadi kumurume wake kana akataurira tese tiri pano chokwadi hachishande nozi munhu anosimba paari ndiwe asi akagona kuudza chokwadi kuita kuti kana ukazozvinzwa mangwana usabatikana zvinhu izvozvo zvakaita se zvakaitika but nhasi kuti iwe uri kuti kudii pamusoro pemudzimai wako ndikuti ndakamuregererawo kukwanisa kugarisana zvinhu iye azokwazokuritsawo chokwadi akuregerera atete ndinaya yekuti muzukuru wangu vakadzokera kuno kuti mwana vakagarisana zvesho vagarisana vagarisana akaita kuti madhezi avaionana yayo vaionana zvokusvika zvuma12 ini ndofanira zoti maonanirana mukuita inini nemwana mucheche haiaita mangwana mukazopanana mimba kuti ini ndinopinda basa rekuti nditsvage preparation dzekutaurwa ndingamboita preparation nemari yekuendesa munhu kuchipatara saka zvina ndinoende kumba kwenyu ndopandikatakura muzukuru wako ndonamendesa kumba kwavo but ndasvika naiko amwene vake vakataura kuti uyu hasina nzvimbo pamba pangu pano ini handichamuda ndakamuramba kuti amwene ndeapo kana vari kuda zvekugarisana ngavatakurari vabve pamba pangu tagara kudaro ndokunga uyu akabharisana asara kumba kwavo ikoko vakabva vaenda vanotenga mafuta
Amtengera mapoto vamupa musha wake, murume wake akabva abuda akati inda kuenda kumusha. Ndomunga akata 2 months ariko kubasa kwake ikoko. Ndokubva azodzoka. Paakadzoka akabva angosvika kubva audza muzukuru wake kuti iwewe rongedza zvinhu zvako uende kumba kwaatete vako. Atete vaitaura uyu ndisise kuti murume wangu nabamukuru ana mai vavo mukoma nemurume vanogara kupindura. Zvichinzi ndokwandoda kuenda unogara ikoko notindi kubasa kwandikuenda ndisizani ndinodzoka here. Ndoda kuti umboenda unochengetwa ikoko. Uyu ndokakati koneka unochengetwa ikoko sei? Wambovafonera here zvichinzi aiwa ndikavafonera ini ndikavaudza. Vanobva vazokuti tete wako ari padhuze, tete wako ari padhuze anofanira ana baba vako. Mabhari anobva totanga. Saka iwe ungwere kana waenda ndofunga tete nguva yafamba sei ichitangoedza kubatsirai amama zvoziva kuti varora vanonetsa kugamuchira imari kugara zvesimba ndii musha menyu aiwa varora vanonetsa ichi. Amai vakabva vazotakura muroora nemabhegi yake ndobva vauya naye kumba kwangu. Ndobva vati ndauya nemabhegi emuzukuru wenyu kuti asare pano. Ndikuda kuti muzukuru wenyu aende kune murume wake. Murume wake uyu anga aenda kudhariweni kubasa kwanga aenda ikoko. Vanga vatita zvatonetsana. Uyu anangodhata nemurume wake. Ati amweni ndobva vati ndikuda kungomukidza mukadzi abva aenda kune murume wake. Uyu kune murume wake asika kuzivi. Amweni ndobva vati ndinotaura kuti sitokura achaenda kunodzikira. Ini ndopandikati ishona rudziya mai amaita kuri kuti mandiramba kundiramba zviri pachena mukuda kuita kuhwanda zviri kundihwandira kuri kundiramba ndokubva ndobva tanetsana takakrashana zveshuwa ipapo muzukuru wangu ndobva asara nyaya ndobva kwasabhu nyaya yaenda kwasabhu uyu akabva auya akabva shedzwa kwasabhu anga asingadai rekona naye akabva amudza kuti usadai rekona kana kwafonirwa ndani nani uyu ndobva sabhu akazofonera nenhamba dzaasingazivi ndobva akazodaira foni bhanzi nyaya yakuti akuendesa kwachifi ndobva akati please ndisendesi nyaya kwachifi ndikuya kunopedza nyaya yangu ndobva akabva auya kwasabhu mubvati inini mukadzi wamuti kumunda vataka mukadzi akaenda naye aenda naye mukadzi kunogara naye koko haana kuita mazuva mukadzi akabva anetsana akabva amuroora ini vandikazomubvunza akataura kuti hani ndangomutsiura ndamuroora ati muroora nyaya yekuti waizotisa mapureti ari mumba maamainini nekuti uya ane mumwe mukadzi koko akabva amudza kuti iwewe kukutora kwandakuitira ngotora kuti vabereki vacho vanga vaendesa nyaya kudai saka inini ndo zvandamukutoera kuti ndiuye newe kuno uyaigara vaisina denga apo ane mwana mucheche. mukuona nyaya idzi kunyangirana vakatoipa nhama yavari paserapo iwe ufanira kupuwa mashoko ekuti anoguma mukadzi kudai hazvina zvazvinobhadhira bhozi bedheni inongoenda pauri bedheni inongoenda pauri unoramba ukaremerwa saka zviri nani kakuririsa mwana uyu kana ndochengeta mwana wako uchengeta mashoko ekupuhwa anonetsa ipapo tikapa vanhu mukana unoona zvinasika uchida kupikisa muzva hazvisizvo zvatingipa vanhu mukana toda kuti mutiudze zvinovaka kana zvisikaita zviti uda mukadziri uda mukadzi wangani iwe ane mumwe mukadzi gari ukuda here munhu you know what zvinoda kunyeperana very young at 18 iwe watakuona ani makore mangani naiwe une makore mangani uchisana 19 next year alright digi kana usisa muda mbego munadzoreza murora mukumudere murora mukumudere ndakupa mukana timbomira neshereni pane vaita madevelopments akanaka titipei taura itizo garai noireti kutaura iti murora wangu nyaya kanekutanga kunetsa titorana nemwana wangu papera 2 weeks ago vatiri kutorana
mwana uyu achitsanangura achitipa musikana wake haana kutumba parodhi asi akatosvika kumba kwaatete kati andionawo pane musikana kana vakuita vakusanangura kufunga tete varikudzire vakatipindura kuti ini handingakubhuyire kuti ariko yonhu wakamuona kana wakamuona taurira naye kufunga bwataurira navana uyu angakupota achienda kufa kwemusikana asi kumba hana kutaura kuti amai ndida kuroora kana kuti zvii zvikuitika asi zvadaro uyu aitoita mamwe mazuva ekutotiwo pamwe pacho kumba angasingana ari kumba ndokumubvunza kombora asi vakomana vanokunyepa-nyepana aitaura zvinobatika achinomunyepera-nyepera chikuti wahausi munhu anataitizivavo dzamara tete vangoti ini chitakura naye uyu bhatora musikana wake bhaenda kwaasekuru wake kunova kwahanzadzi yangu ini akutosvika kumba kusezvo amai nababa wasi kundiziva kuti asvika tichikudiwa saka akazoya nasekuru wake muroa tichitsirwa kuma ndikati ini handikoni kuramba musha sedu mwana akarakaremusha ndorora hangwanda gamuchira tisingaziwewo ikoko ndofunga zvadaro wagara 2 weeks wagara 2 weeks tete vakazoonawo munin'ina wavo vakati ngambouya wataura nemunhu wake sezvo kwaakazobva makatakurana peipai takamboshandawo nawo zvawamboizvibvira kumwatinga zvavanoda kupindura zvechokwadi wakaenda kupindura tanga tichigreda 4 baba wacho ngokuti iweyo kwadoka chienda kutinga kodzwako nekuti nguva yapera unoparegedza kuenda unovatengese usina basa nemiri yako amai makupedza here ndakupedza ndaringoti kunyatsobatisisa baba zvakaitika mai nyaya yakaitika muroora akagamuchirwa kudhari wenyu akauya pamba penyu semwana akanga apotera mwana sekuru akangazvake kuti kudii pakuchengeta muroora wenyu uri pamba penyu hapana tendikupokana nazvo muroora wamoti wemunhu mabhegi makambaatakurawo mabhegi aya ndakayatakura pamusoro pekuti mwana uyu anga angobuda achienda kwaakaenda kubasa asisawanike kana pamwe saka ndo mutemo here kuti kana mwana wedu aenda kubasa tinodzosera mukadzi wake kwaakabva chinzwai baba handina kumudzosera kuti tinendaenda kunomusiya ndakafona pane chikonzo rini ndaitorwara ndarwara nandakurwa nasisi wangu anonotirapisawo kwandakaenda ndichidzoka pamba baba wakanditi iwe muroora wako ari kuti zvonanziwe kutaura kuti paanoenda kumasowe anenge aenda kuroora kwabamukuru wake ndikati ini nyaya handitaigona ari tikangoyata kuti ndikadzi ndava ndamufonera makadi kutsvaga mwana wenyu pano kutora muroora muchinomudzosera paatete ake ndakamuti bhuya utore mudzimai wako handina kunomudzosera ndaitoenda naye baba kuti kuna mwana wenyu ndaitoenda naye kwatete mamamutsvage makapfuurire inaiko kwatete mukomana uyu aiwa pindurai mubvunzo muri kumba kwenyu atete vari kumba kwako maronga zvokuti imini muroora aende kumukuma kwatete mama kuenda kwetei uyu akandikumbira kuti ndikati zvinhu zvako woita sei kuti nandavakawo kuti wabikochi pawowe amasirimucheni ko zvinhu zvinosara kapamba papei imba yake ndakangoti wachigadzira imba yavo ndavakutikiraaaikuvaaura Alright. Namai. Inyaya, alright. Ngatipedza inyaya. Iwewe mkomana, mukadzi wako uri kumuda. Unomure. Kasi unhu uchibhinya-bhinya umabvure mamai chivanayo unozviitire. mambo wangu handikamboti pane Imemberero. Ngorwa mweyo chino. handikamboti mutadzira mukadzi but ndikushamisika kuona iyo zvani yaiti ndichitroga mukadzi wangu Alright, amai atete ndikukupai 2 weeks. Awa nhasi mabva kupeni. What? Kambira. Panonga utongwa kawana. Ndiro nhasi mudzokere kumba. Ende munodzorera mwana uyu. Iwe ngaatore mukadzi wake. inini baba vabereki vedu vari kumasvingo saka baba ndinatovafonera vakatouya nezuva baba ndivo vari avo mwana uyu kwaari baba pacho hatomuzikanaa Imamai. Akatoipo. Isu tatidzore toda kudzetera tsika yacho iri right. Dzorerai mwana ane murume wake. Muda kureva kupfuma uri mumwana ungatibata iwe. aiwa ishe inini ndakavadzorera ndakatoenda Ndatisiyai kadzokere. Ava taura kwasabadzokera ndobva mutakuino saka muri kuti chiitete. Muri kuti mwana hamuchada kuti adzokere. Muri kuti mwana asadzokere here. baba
pesa ya makana ndase mwana mdala tuke akakusula dali zikawa dali mu mwana wangu tatu kwa sababu akishata ndisika Maji? mwana wangu tatu kwa sababu akishata Kubi. Iyo wacha mwana mdikisira tachatutora tunyika. Uyaita mwana mdikisira. Mashoko enyamukuta ese ndokupachika. Chipe mwana shiri na arambani. But look, the burden is yours. Because mwana ndo wake. Mchaito chikita mwana wacho mchaita sei. Zimwe zinunopa utungware ngware. Atiki vanhu kuti inini handisikuramidza ini. But lokuta mashoko awenda wana kuipa munyina. Iwo wati havo wakashanda kuita. Tipe shiri tipe mwana uyu. Arambani mwini. Amaenda zvinzvisi. Sumba shiri mwana uyu. Tingapedze nguva. Haisi nyaya yakaomastereki. Rudo harutengeswi. Wawapa zvakwati. Panozowanga zvinoitika. Tizvakabva kuri. Vanoti mwana wangu. Ani makozo wanga achishanda. Isitari yemeredzi vakamupa rushanda. That means havasi kuzikwenda zvakaita kuti. Kwavari izvi ndokunenyaya kwavari Enda zvinzvisa achinge kwata zvakawanda. Izvozvo makutaura zvakaipa. Ngatikonzerere vana. Tipei shereni. Tipei mudzukuru shereni. Mupe kwa shereni. Mupe dora. Ndokutungamirwa. Mupe shereni aiwa mupe dora ape murume wake. Hamsi murume. Haana mari mupe dora. hamusiri murukura achada nenyaya yemagariro asana Mupe dora racho tingadziswa sei? Tozvigadzirisa sei? Tibatsire. Zvandanga kufunga changamire varegerere. Iwewe uri hanzvadzi uyu. Uri baba. Uyo kana akadzokera kumasvingo. Munofonerana. Decision yauchauya nayo after 2 weeks tunoigashipa. Iwe unenge wakamira sababa vemwana uyu. Dzokerai zvataurwa namama. Mudzosere uyu murume wake. Munogara ikoko. Imimbe baba kana mukaenda. Munofonerana nehanzvadzi yenyu. Decision yamunenge mapa hanzvadzi yenyu. Shoko ramuchamupa ndiro ratichashandisa kunoda. Asi mwaona zvinetsa. Izvozvo mwaona zvichinetsa zvichigeda-geda. Munobudisa shereni. Asi tomutora mineti twadapa twadapa. Iwewe uchengeteka somuroori. Zati mapitse nono nomushama. Pane mamwe mazwi andiudzwa kuti kana vaenda vozviudzwa kuti mazwi aya acharamba achitaura. Izwi rekuti baba mukuru kana wari kanzura panapa oziva kuti wazviita sei? Ati tikaramba richitenderera riri mumba menyu imba yenyu haina kwainoenda. Imba yenyu inopara. Kana rataurwa rapfuura moziva kuti radina makurwira zvinyowani. Saka tatenderana tete. All right. Unodzoka dare mari mukabhadhara idare yatogoshandisa yatego. Yatogara idare.